Kosiche sunginqobe phakathi kwamalingo aduma yonke indawo wena twa langifihle isiqo ndiso esakho Kosiche sunginqobe semwana onyaratswa munganya ratsenyanza mananda anomuzwa kana moti chinyarara imitenziwe nyanza cheche sundi tungamire
maponda swike nyanza mananda andityisa andichi nazororo ndotsambi rakunemwi nganditwe imimoti ndinokutungamira mangizwe utsigimi ungesabi wena kubeka mangizwe wena uti ungesabi wena kubeka ngandinzwe imimoti ndinokutungamira ngandinzwe imimoti ndinokutungamira. Kwazuva iyi vanhu vaMwari, toda kutenda Mwari zvikuru pazuva ranhasi, izuva guru rokusangana namuponesi Jesu. Panguva ino Bhaibheri shoko raMwari 122 yamapisarema inoti iyo ndakafara pavakati kwandiri handei kuimba yaJehovha. Udza uri pedo newe iti ndakafara pavakati kwandiri handei kuimba yaJehovha. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tava kuverenga shoko renyu hatina zero naro. Tinokumbira mutaure pakadzika pemwoyo yedu, mutisunungure, mutipe mufaro kukugamuchirai samambo namuponesi wedu, muzita raJesu tinonamata, amen. Kwazuva vanhu vaMwari, toda kufara zvikuru panguva ino. Tiri kupinda mushoko raMwari nokukasika kuti Mwari ataure nesu. Ndanga ndichinakigwa kwazvo, ndiri munhu anobatikana neshoko kana rikataugwa, kana kukaimbwa ndobatikana zvokutoti deno tainzwa zvakafanana taiti nokuimba ikoku, tsira mabvi pasi, kudza musiki wako, kumbira chaunoda anokupa. Makamavona mapanga machena aicheka kubva madeko, mangwanani mapanga machena anga achicheka. Shoko raMwari munondo unobaya kusvika pakadzika, nokusunungura, nokupa mufaro vari pagwendo. Hama dzangu dzinodikamwa, vohona vaenzi, kwaziwa ine zita raJesu. Newewo uri munhu waMwari, Bhaibheri kana wakaritarira iri rinoti iro Mwari wakaita marudzi ose vachibva kuno umwe chete, ndimabasa 17:26, kuti vagare pose panyika. Ambotara nguva dzavakatemegwa, hauna kunzwa, kuti vatsvake Mwari, vamutsvangadzire, vamuwane, kunyangwe asiri kure nomumwe wedu. Haleluya. Mwari ari pedo newe. Ungoziva kuti uri mugreat controversy. Diabolos haadi kuti uswedere kuna Mwari, asi Mwari anokuda. Musoro wedu wenyaya ndichakonawa kuisa kuchikarangasi, ndichazama. Unoti iwo an encounter with God. Toti kudiva komana, kusangana na Mwari. Ndambozama kutsvaka ino personal spiritual awakening. Kana wasangana na Mwari hausari wakadaro. A moment of profound connection with the higher powers. Mangwanani ano imbona matira izvozvo kuti usangane na Mwari. Munorangarira bhuku raExodus chapter 3. Moses auraya munhu, akatiza akaenda kwaLabhani, akatiza akaenda kwaJethro,
ari ikoko waifudza makwai ane 10 degrees not honorary. Bhaibheri rangu rinoti Mwari wakamushanyira ari mugwenzi, akavona gwenzi richipfuta moto asi risingatsvi. Paakatsauka, shamwari uruka pana chapter 3 yaExodus, Mwari akati bvisa shangu dzako paumire patsvene. Ndoda kukutuma manje. Verse number 6 inoti kudii? Exodus chapter 3. Tega munhu waMwari. Bhaibheri rinoti Mwari ashanyira Moses, akasangana naye ari mugwenzi, akavona gwenzi richipfuta moto asi risingatsvi. Paakatsauka, Mwari wakataura naye. Mangwananano watsauka kuzonzwa shoko raMwari. Pane imwe vhesi inoti shoko raMwari moto, kana wamugamuchira usari wakadaro, rinochinja upenyu hwose. Saka pawatsauka, tendera Mwari ataure newe. Pawatsauka kumbosiya zvauri kuita, kuteerera shoko raMwari, tendera Mwari asangane newe. Amen. Tega vhesi number 6 uchikuru. Yeah. Akativo, ndini Mwari wa baba vako, kuna Moses, na Mwari wa Abrahama, na Mwari wa Abrahama, na Mwari wa Isaka, na Mwari wa Jacob. Yeah. Moses akavanza chiso chake nokuti wakatla kutarira Mwari. Verse number 7. Verse ya 7. Yeah. Zvino Mwari akati, zvirokwazvo ndakaona kunetswa kwavanhu vangu paEgipta, kudanidzira kwavo, nokuda kwavatariri vamabasa, nokuti ndinoziva kuchema kwavo, ndaburuka kuti ndivarwire mumavoko avaIjipita. Mwari achitaura naMoses anoti ndinoziva kuchema kwavo, ndaburuka kuti ndivagwire. Tinonamata Mwari anovona, tinonamata Mwari anoburuka kunhamo dzedu, tinonamata kuna Mwari anonzwa kuchema kwedu. Kana tapinda pamunamato, Mwari anoteerera, nokuti Mwari anonzwa munamato. Unotienda buruka kuti ndivagwire pamavoko omuvengi. Teererai munzwe vanhu vaMwari. Mwari unoziva nhamo dzedu, Mwari unovona misodzi yedu, Mwari unonzwa minamato yedu. Unoti ndaburuka kuti ndivagwire. Pavhesi 10 panoshamisa. Bhaibheri rinotiro, zvino iwe Moses uya pano ndikutume. Hamuna kuwa zvandikanganisa. Mwari wati ndaburuka, dena akaenda yeoga. Patunoti chiuya pano ndikutume. Teererai munzwe vanhu vaMwari. Kana wasangana naMwari unotumwa kubasa. Kana wasangana naMwari, mari yako inoenda kumakrusedi. Kana wasangana naMwari, physically unova pabasa raMwari. Kana wasangana naMwari, unojoina masmall group. Kana wasangana naMwari, unoinda kunosunungura hama dzako. Wasangana naMwari, neprayer band unoinda. Bhaibheri rinoti uya ndikutume munyika yeIjipita unosunungura Israeri. Basa iri harina kuchipa, kundopokonyorera Farao nhapwa dzake. Ibasa rinourayisa, ibasa rinorufu, ibasa rine majere. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, hatichatauri neIjipita zvakadarika. Ibasa rinorema kupokonyorera Satani vanhu vaakatapa. Vamwe vakavatapa muhasha, vamwe vakavatapa mukutsamwa, vamwe vakavatapa mudzidziso dzisiri dzaMwari. Mwari unotituma neshoko rake kundopokonyorera Satani. Mumabhawa vachamasiya vakavuya, mumadhirezi vachamasiya vakavuya, mudzin'anga vachasiya vakavuya, vakanamata Mwari mupenyu. Ndo basa rine vhangeri, kusunungura vanhu vakasungwa kwemakore. Moses wakasimuka akaenda kuna Faro, akati zvanzi naMwari wokudenga, tendera vanhu vangu kunonamata. Tavapa 5. Kuka Jehovha ndiani kuti nditeerere inzwi rake? Ine handimuzivi. Mwari akati uchandiziva. Akati uchandiziva. Akatuma matacha, akatuma mheni, akatuma zvigwere. Farao wakavhiringwa nemadambudziko 10. Kusvika rimwe zuva Mwari ati Moses, handisi kutamba, vanhu vangu vanoenda chete.
achida asingadi vanobuda. Kukaiko zinochinda munouraya gwayana romukono umwe, indai munoita Paseka, usiku hwanhasi munobuda. Haleluya. Tererai munzwa vanhu vaMwari, nyika ino iri muusiku. Chero Satani achiti vose ndichavamwisa mutoriro, vose ndichavapinza muupombwe, Mwari uchabudisa vake. Mubusiku hwokukwirira kwechivi, denga richavhomora varo. Mubusiku hwokurambana kwavanhu, denga richavhomora vake. Mubusiku hwokusaziva zhira yaMwari, Mwari unovabudisa mubusiku. Takagarira kudai varipo vatosunungugwa, vati iyi zhira ndeyechokwadi, tinoda kuitevera. Wamanda painorira tichaita ini kaunda yokupedzisira, topinda mudenga, tisingazogari munyika ino burombo, munyika ino rufu, munyika ine zvigwere. Terera munhu waMwari, andidi kugara apa. Wakabuda navo here sangano? Vakabuda. Haleluya. Vakapinda mukati mogwendo. Mozisi ana manyatera norutanda gwakaoma kuti gwa, vohwanyota. Denga rakati kuna Moses, inda kumufuku ndizve, enda kugwizi kwete, kukainda padombo undorova, pachabuda mvura. Deno waiva mazuva okupedzisira, waita hazvina logic, ukatoramba. Vachaponeswa, vanotenda shoko raMwari nyangwe risina logic. Kana Mwari ataura kuti mukadzi umwe chengeta izvozvo, utati vakafigwa vakawanda vachawanikwa nani? Iwe chengeta wako umwe. Kana Mwari akupa zuva rokunamata, usati mandi yakaipei. Kana Mwari atati dhungwa kamwe, hazvitsvaki logic, zvinotsvaka kuteerera Mwari. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro, Moses wakavunganidza vanhu. Haleluya. Kai vakombana moda mvura, kaitora mabhaketi, vakati pane tsimera, kai padombo pane mvura. Nemhaka yekuteerera Mwari vakavungana, Mozisi mvura ndokubuda. Vakamwa nemhuka dzavo namakamera, hakuna mvura yakashota. Kudenga kuna Mwari. Kana wasangana naMwari, zvisingaitiki zvinoitika. Kana wasangana naMwari ukamuteerera, uchavona mashura nezviratidzo muupenyu hwako. Zvinoda usangane naMwari. Bhaibheri rangu vakomana ndinganakigwa, paregai ndidarike mani, zviri kundikweva mani. Bhaibheri rinotiro, Mwari kana asangana newe pane zvikuru zvingaitika. Mozisi wakapinza, akanosvika pedo, pane chakangokanganisika chidoko doko. Wakairova taura nedombo yendo kurova ruviri. Kaina Mwari hauchapindi. Muripo here sangano raMwari? Kana Mwari arayira chaarayira, teerera ndokuti zviitike. Vakazonopedzisa ndeJoshua naCaleb. Regai tidarike, kana Mwari akasangana newe, pane zvikuru zvinoitika. Vasvika paRed Sea, Mwari unoti Moses, tendeka gungwa rizaruke. Rakazaruka gungwa, ratendekwa netsvimbo yaMozisi. Panga pasina magic patsvimbo yaMozisi. Magic yaiva pakuteerera Mwari. Nanhasi uno varipo vakavharigwa muupenyu hwavo. Kubudirira kwako kwakavharigwa neRed Sea. Zvinotsvaka munhu unotenda kuna Mwari kuti Red Sea izaruke. Zvinotenda munhu, zvinotsvaka munhu unotenda mushoko raMwari kuti zvakamudzivirira zvizaruke. Vakazaruka vakapinda, vakayambuka Red Sea. Vachingoyambuka, Farao akaionawo kuti pazaruka, akapindavo pakaipa vanhu vaMwari. Vari kunoona kuti prayer band yakanaka 10 days vachijoinavo, asi kana usiriwo gwendo unofiramo. Farao akapinda achitevedzera, waitovona tsoka kuti itsoka indofunga ndiya Moses, indofunga ndiya Aaron. Vachipinda vava pakati napakati, hakuna wakabuda, vakaenda nogwizi. Munoziva here kunamata usingarevesi kuri dangerous. Unotokuvara uchitobva mu10 days, unotokuvara kudarika kusanamata. Nemhakei, kana tonamata Mwari, usatora zita raMwari in vain. Usatamba nezita raMwari in vain. Kana unamata revesa. Vakakomborego vari kurevesa vari pano, vanobuda vava nechikomborero, vanobuda zvavanokumbira vatozviwana. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro, kana wasangana naMwari,
zvikuru zvinoitika. Nokuti Jeremiah unotiye, asi Jehovha ndiye Mwari wazvokwadi namambo wokusingaperi. Kana iye atsamwa, nyika inodedera, marudzi avanhu haagoni kumira pahasha dzake. Unozova ukasangana naMwari, kana ukamurambira, panonyogwa history ichaverengwa nhasi, ichaverengwa nokusingaperi. Kana ukasangana naMwari, pane zvikuru zvinoitika muupenyu hwako. Ndoda kuti ndikuudzei kuti uripo wakamboita muzekezeke asangana naMwari. Akana kusangana gedhegedhe, wakangotora holy vessels akanomwira doro. Munomuziva kuna Daniel 5. Bhaibheri rinoti ari pakati pokumwa namajoka ake achifara adhakwa. Mwari wakangotumira chiruoko, haana kutumira ruoko gose, wakatumira chanza chikanyora mene mene tekeri ufarisini. Kwai mambo chivuno chakazaruka chikagurunuka, mabhaudha vakamanya namazambia kuvhara. Akatsvaka kung'ang'ana vaprofita, hakuna wakagona kududzira. Kana wasangana naMwari, zvikuru zvinoitika. Chirevo chakadudzikwa kuti wayerwa pachikero, wawanikwa usina uchireruka, mazuva ako atapudzwa. That same night Belshazzar umambo hwakaenda. Regai tikwedere pamukomana wambotaurwa naPastor Chikomo pana 28 dzagene. Bhaibheri rangu rinoti iro, tsotsi ranyengera baba rikaguruvha nomukoma. Bhaibheri rinoti wakaziva kuti mukoma achiuya ndinoburawa. Mai vakamupfurira akati, tiza uinde kwasekuru vako. Bhaibheri rangu rinoti iro, Jacob wakabva Bheteri kuti aende kuHarani. Bhaibheri rinoti wakanga achifamba ari woga achitiza butsotsi hwaakanga aita. Sadza mpako wakanga wapera. Bhaibheri haritauri kuti wakanga ane zvokudya. Waifamba ari woga musango achiinda mutunhu uri kure. Bhaibheri rangu rinoti wakafamba kusvikira zuva ravira. Verenga pavhesi number 11. Verse 11. Come on. Akasvika pane imwe nzvimbo, Yeah. akavatapo usiku nokuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ibwe ipapo, Yeah. akaritsamhira, Teka mukomana. akavata pasi ipapo. Yeah. Akarota, akavona danhu rakanga ramiswa panyika, musoro waro wakasvika kudenga. Kwai akasvika pane imwe nzvimbo, zuva rakanga ravira ndokuvatapo. Unoziva ukatadzira Mwari so, you will be lonely. Munhu ari muchivi, munoona saari kufara ari lonely. Bhaibheri rangu rinonditi iro, Jacob akasvika pane imwe nzvimbo yataugwa naPastor Chikomo kuti musango imomo maiva nezvikara zvaigona kupedza upenyu hwake. Bhaibheri rinoti pakuvata kwake haana kutsamhira juzi, haana kutsamhira ruoko, haana kutsamhira mahlahla, wakatsamhira dombo. Mwari ngaavongwe. Rega ndikuudze munhu waMwari, chero wava kure naMwari, tsamhira dombo. Dombo ndiKristu. Nyangwe wapinda mune dzinonetsa, upenyu hwaoma, tsamhira dombo. Kana warambwa nomurume, muchato wakarema, tsamhira dombo munhu waMwari. Bhaibheri rinoti paakatsamhira dombo, akarota hope dzakabva kuna Mwari. Akavona danhu rakaburuswa naMwari, rasvika. Akavona ngirozi chikwira nokudzika. Mwari amire naye. Akati, Jacob, ndini Mwari wababa vako. Nzvimbo yawakavata pairi ndichakupa iwe navana vako. Mwari waivimbisa tsotsi kuti ndichava newe munyika ino. Rega ndikuudze munhu waMwari, tose maybe tiri kutiza pamberi paMwari, but Mwari ari kutitevera kuti kana ukaramba wakatsamhirana nokunamata ndinewe. Paripo patichakonesana tikasvitana munyika yechokwadi. Bhaibheri rinoti ari pakurota wakabudziwa zvinhu zvakawanda, but pane statement yandinoda. Dzikanaye pa 15. Verse 15. Asi ndoda 16 na 17 inoti,
tarira ndinewe, Nowaka. ndichakuchengeta kwose kwaunoenda Hauika. nokukudzosera kunyika ino, 16. nokuti handingakusiyi kusvikira ndaita izvozvo zvandakakuudza. Vhesi ya 16. Yeah. Ipapo Jakobho akapepuka pahope dzake Akapepuka akati, pahope dzake. zvirokwazvo Jehovha Uri panzvimbo ino, asi ini handina handina kuziva. Famba kuziva. mukomana. Vhesi ya 17. Akatya akati, Akati. nzvimbo ino inotyisa sei? Inotyisa sei? Iyi imba chaiyo Imba chaiyo yaMwari, yaMwari. isuo rokudenga. Isuo rokudenga. Tererai vanhu vaMwari. Munyika ino tiri kurota kuti zvinhu zvichagara nokusingaperi. Hatigari nokusingaperi zviroto. Nzvimbo iyo ino isuo redenga. Pawakagara isuo rokudenga. Kana Mwari akataura newe, Mweya Mutsvene ukapinda mauri, unohla Mwari. Zvinokosha kutya Mwari. Zvinokosha kuziva kuti napauri pose, nyangwe pabasa, pane suo redenga. Nyangwe uchigara navanhu vasingaiti, pane suo redenga. Handichaitevedzi. Kana ukasangana an encounter with God, pane zvinoitika. Hausari wakadaro. Uruka mukomana, munotoziva mukadzi patsime paya. Shoko raMwari rinoti Jesu akasangana nomukadzi patsime. Ndokubva ati ndipewo mvura. Kukanzi iwe muJudha unondikumbira sei mvura? maJudha namaSamaria hazvionani. Kukadai waiziva chipo chaMwari, waingadai wakumbira kwaari mvura mhenyu inovaimira kuupenyu husingaperi. Mukadzi uyo akandipei mvura imisi yose, kaenda anovuya nomurume wako. Nyaya dzaitogadzikwa paya. Mukadzi akati handina murume. Kwa you've said the truth. Tererai munzwa vanhu vaMwari. Patiri kufamba neshoko raMwari, taura chokwadi pamberi paMwari. Mukadzi akabvunza, kasi muprofita here? Kukaindini iye muprofita wainzi Jesu Kristu, wainzi uchavuya panyika. Bhaibheri rangu pavhesi 28 inoti amuziva, azarurigwa, aita encounter yadzika pamoyo, wakasiya chirongo. Haleluya. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Kana wasangana naMwari pane zvinofanira kusara. Kana wasangana naMwari hasha dzinofanira kusara. Kana wasangana naMwari kuvenga kunofanira kusara. Kana wasangana naMwari usimbe hwokunamata hunofanira kusara. Bhaibheri rangu rinondiudza kuti pane zvakasara. Kana wasangana naMwari munhu waMwari, pride nokuzvikudza kunopera. Kana wasangana naMwari munhu waMwari, nharo dzinopera nechindini. Wangosangana naMwari unopinda mubasa raMwari. Regai tipedze vanhu vaMwari. Chapter 5 verse 25. Munorangarira tiri munyika inogwariwa nokufiwa. Tiri munyika ine mweya yezvina. Tiri munyika ine zvinogozha zvakawanda. Mangwanani andoda kuudza kuti kuna Mwari anoda kusangana newe. Kwai umwe mukadzi pavhesi number 25. Mark chapter 5 verse 25. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga avoneswa nhamo nen'anga zhinji, akapedza zvose zvaanazvo asina kutongobatsirwa asi kutongonyanyiswa. Akati anzwa zvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure, akabata nguvo yake nokuti wakati, kana ndikabata nguvo yake bedzi ndichaponeswa. Kwai mukadzi uyu wakanga avona nhamo for 12 years. Ane chigwere chokubuda ropa. Akazama n'anga dzose, akazama zvipatara, hapana chakamubatsira. Bhaibheri rangu ratiro, wakati anzwa nezvaJesu asina kumuona. Haleluya. Akangonzwa nezvaJesu, akati Jesu wandinonzwa ndoda kumuona. Akanzwa kuti kudii. Rega ndikuudze munhu waMwari, Jesu watinoparidza ane hanya navanhu. Ane hanya newe. Wati wanzwa here nezvaJesu, ane hanya navana vako. Wati wanzwa here nezvaJesu, ane hanya noutano hwako. Ndati wati wanzwa here nezvaJesu, ane hanya neramangwana rako. Iye wakati anzwa nezvaJesu, Jesu watiri kuparidza uyu ane hanya norugare kwako, ane hanya nomuchato wako, ane hanya noutano, ane hanya nezvinokuremera.
akati ndoda kubata munhu, ndoda kumuona. Paakamuona akaenda akaneta encounter naJesu pachake. Haana kubahwa ruoko, haleluya. Haana kubahwa musoro sezvinoita vamwe. Vanoda kubahwa musoro vachitsungudzikwa, vachibahwa matumbu vachiumburudzwa pasi. Iye mwezvina wakabata mupendero wenguo. Simba raJesu rikainda, ropa rikamira, akanzwa kuti waporeswa. Jesu akabvunza, ndiani wandibata? Peter akati, munoona vanhu vazhinji vari kukusundai, mobvunza sei kuti ndiani wandibata? Jesu akati, pane wandibata. Haleluya sangano. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Bhaibheri rinoti mukadzi wakauya kuna Jesu, iye pachake ndokuzviwisira patsoka dzake. Tererai vanhu vaMwari, ukavona tiita rukoko, tiri kuti uya uwire patsoka dzaJesu. Ainde patsoka dzaJesu. Jesu haana kuti dende rawabata rakuponesa. Nokuti woita problem yavanhu vanonamata nezvimucheka, vanonamata namagemenzi, vanonamata namabhotoro emvura. Jesu wakati pandimai, kutenda kwako kwakuporesa. Tererai munzwe vanhu vaMwari, chinoporesa vanhu kutenda. Hakusi kubata musoro, haisi mvura namatombo. Chinoporesa kutenda kwako. Ende tenda kuna Jesu. Mangwanani ano pakati pavanhu vakawanda kudai, bata Jesu nokutenda. Touching him is only that which matters. Wangombata nokutenda, zvako zvaita. Mangwanani andoda kupedza ndakazendama pamukoma nawe. Jesu une simba kana wasangana naye. Pa chapter 1 ipapo atichaendi kune imwe. Achingoti pfozo chikepe. Bhaibheri rangu rinoti akasangana nomunhu. Akasangana nesangano nomunhu. Teka mukomana. Hatimbobvi ipapo vakasvika mhiri kwegungwa kunyika yevaGerasa. Awika. Zvino wakati abuda mugwa. Pakarepo akasongana nomunhu waiva nomweya wetsvina achibva kumarinda. Uyo waigara kumarinda kwakanga kusino munhu wakanga achagona kumusunga kunyangwe neketani. Nokuti kazhinji waisungwa nezvisungo zvamakumbo nemaketani, asi waidambura maketani. Bhaibheri rangu rinotiro Jesu achiburuka chikepe akasangana nomunhu. Haana kusangana nechidhoma, munhu chaiye. Asi munhu waiva nomweya wakaipa. Kwai waigara kumarinda, hakuna waigona kumunyorovesa. Ukavona wasvika pa kurarama usisagoni kutsiugwa nehama dzako, wava nomweya wezvina. Ukavona munhu asisatsiugwi pane zvaanomwa nokupfeka, mweya wezvina chaiwo. Kwai hakuna waimusunga akadzikama, hakuna shoko raainzwa, cheni waidambura samakali ga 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 urashira kuri. Waigara kumarinda. Kumarinda kunogara vanhu vakafa. Terera munhu waMwari, varipo vanhu vamunoti vapenyu vakafa nechekare. Ukavona wava munhu usisagoni kurega chivi chamasmell house, mweya wezvina chaiwo. Ukavona urarama muupombwe day in day out, mweya wezvina. Ukavona munhu oda n'anga kudarika Mwari, wava nemweya wezvina. Ukavona uchirarama uchinopinda 2025 uchine munhu waunovenga, mweya wezvina chaiwo. Vakakomboregwa vachaita encounter naJesu Kristu muupenyu hwedu, zvose zvakanyogwa. Haleluya. Ukavona usingarespecti murume wako, mweya wezvina chaiwo. Ukavona usingagoni kuti mugere nomurume wako, akutume mvura yokunochera wakatandavara, uchiti usada kunetsa mwana womwe munhu, mweya wezvina. Mbotesai vakadzi venyu muna Juni, wavata mapinda machira kuchitonhora, wongodemba kuti panongati pavere mvura yokumwa vanhu vaMwari. Muri tu mukadzi unotozva unoreva ini. Ukavona achiti usanetsa mwana womwe munhu, iwe unozva kuti wanga uchiwanyota, inda unozvicherera, mweya wezvina chaiwo. Mweya wezvina yakaipa inoita kuti munhu ave nechindini. Ukavona usingagoni kuvigira mudzimai wako special nothing, mweya wezvina. Terera munhu waMwari, unofanira kuda mukadzi wako somuviri wako. Terera munhu waMwari, mweya wezvina yakaipa. Variko vasingabudziwi navakadzi vavo vachiterera.
vanoona kuti mukadzi ana zvaanoziva. Kana wakadaro mweya wamadhimoni warigioni vakakomborerwa vanotendeuka panyaya iyi. Kana mweya yetsvina yabva unova wakapfara, unoteerera nyange mukadzi wako, unoteerera nyange hama dzako, ugoteerera naMwari. Mangwanani ano sangano raMwari, mweya yetsvina yakanga yakabata murume uyu. Bhaibheri rinoti asangana naJesu, chokutanga akawira pasi akamunamata. Haleluya. Akamubvunza ndiwani zita rako? Murume uyu wakati Rigioni. Zvaireva kuti tiri vazhinji. Mweya yacho yaidarika 2000, 6000 Rigioni. KuchiRoma yaiva 6000 Roman soldiers. Yakanga yakawanda iri mumurume uyu, iri mukati make mweya yetsvina. Jesu unoti kumurume uyu, buda kumweya yetsvina. Pavhesi yandandichitarira, tarira mufundisi. Inoti iyo mweya yetsvina yakakumbira, ndo pane nyaya yangu. Waivona? Yakakumbira kuti pavhesi 12 man. Verse 12. Come on. Ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, titumirei kunguruve kuti tinopinda madziri. Akaitendera, mweya yetsvina ikabuda ikapinda munguruve. Mweya yetsvina yakanamata kuna Jesu, ikakumbira kunopinda munguruve. Jesu akabvuma chikumbiro chemweya yetsvina. Sei iwe uchinamata usingapuwi? Waipa here kudarika mweya yetsvina? Because mweya yetsvina yakaitwa granted. Zvakafanira kuti Mwari zuva ranhasi ndakuipa kudarika mweya yetsvina, ndinokumbiravo zvandinokumbira, ndipei. Mangwanani andoda kuudza munhu waMwari, mweya yetsvina yakatendegwa kuinda munguruve dzaifudzwa nevanhu vechihedheni. Bhaibheri rangu rinoti nguruve dzagagwa nemweya yetsvina hadzina kuda kurarama, dzakamanyira mugungwa dzikapera dzose kuti tsvai. Mangwanani andoda kuudza munhu waMwari, seiwo uchigadzikana une mweya yetsvina. Nguruve dzakaramba kuti hatigoni kurarama nemweya yetsvina. Nhasi unonamata nezita raJesu, uti handigoni kurarama ndichipopotera murume, handigoni kurarama ndichipopotera mukadzi wangu, handigoni kurarama ndichigwa zvibhakera, handichadi mweya yetsvina nezita raJesu. Bhaibheri rangu rinoti adaro, verenga panamba 15, vaidzifudza vakatiza, vakanokoka raini rose, kukai nguruve dzaparira kuno murume waita zvikuru. Kwai vachidzoka raini rose rakavungana rikavona uya waiva nomweya yetsvina. Verse 15. Verse 15. Come on. Vakauya kuna Jesu, vakavona wakanga ane mweya yetsvina yakaipa agere, apfeka ari munhu kwaye. Iye waiva neRigioni vakatya. Iti amen sangano. Waiva nomweya yetsvina yatama, vakamuwana agere pamakumbo aJesu. Teerera munhu waMwari, kana munhu ane mweya yetsvina agari mumba make, very busy kumabasa nokumadhirezi ikoko. Kana munhu ane mweya yetsvina haadyi zvinodya vamwe, unodya nemitoriro nembanje. Kana munhu ane mweya yetsvina cheche haifariri. Kana munhu ane mweya yetsvina haadi kuverenga shoko raMwari. Kana munhu ane mweya yetsvina haapfeki zvakanaka. Mangwanani andoda kuudza munhu waMwari, kumbira mweya mutsvene ugare newe. Kwai achingodaro, vaya vakanga vavona izvozvo kwai vakahla, vakati ivo, Jesu, please, ibvai munyika yedu. Kwai Jesu wakasimuka ipapo akaenda. Ndatopedza kuparidza. Varipo vacharamba Jesu, vanoti ndidarikei, vamwe vachitendeuka. Jesu unodarika. Mukomana wakanga abviswa mweya yetsvina akati ndokuteverai pose pamunoinda. Jesu akati kwete munhu waMwari, enda kumba kwako unovaudza zvawaitigwa naShe. Shoko raMwari rinoti iro, mukomana wakaenda kumba kunyika inonzi Decapolis, yaireva 10 cities, akatanga kuparidza vhangeri, vanhu vakatendeuka. Mangwanani ano hama yangu inodikamwa, kana wasangana naJesu unova muparidzi, unobva kupopota. Kana wasangana naJesu unova munhu kwaye. Kana mweya yetsvina yabviswa, wasangana naJesu, Mwari anokuporesa. Mangwanani andoda kukumbira munhu waMwari,
uya usangane naJesu. Whether uri mweni unoti ndoda kuita encounter naJesu. Nemakei unoona kuna 29 uku kwandanga ndichirava Exodus. Moses akakwira mugomo kundopiwa mutemo naMwari. Mitemo ine 10. Bhaibheri rinoti achiburuka ikoko chiso chake chaibwinya. Aita encounter naJesu Kristu naMwari pachake. Paitaura mitemo kwai vanhu vakatiza kusvika vana Aroni vati hey isa chidzitiro. Waitaura ari muzigaoni risingabonekwi chiso. Tererai vanhu vaMwari, pamitemo yaMwari pano kuhwinya kwaMwari. Kana wagona kusangana naMwari, nyangwe mitemo yaMwari unoigamuchira. Last encounter yati ichaitwa naMwari wamanda isati yarira ndio kudanira vanhu muumambo unogara nokusingaperi. Nemakei musi uchabuda Jesu achibvarura mabvazuva. Bhaibheri rangu rinoti pana 6 yazvaka madzimambo enyika achabva pazvigaro vachitiza navatungamiri vehondo havagoni kuita encounter nokuhwinya kwaMwari. Vose vakaramba Mwari, vose vakaramba kunamata, vose vakaramba mitemo yaMwari. Pachauya Jesu Kristu, chikukudziro chedenga, Ishe wamadzishe namambo wamadzimambo, havagoni kumira pahasha dzake. Zvakainotiyo pa 17, ndiani uchagona kumira? Ando painopesa achidaro. Mwari ndobva ati hold chapter 7 ngatimboinyora vakomana. Ukaenda kaona mhepo dzakabahwa, pakaonekwa mutumwa achibva kumabvazuva kanyora isa chisimbiso pavanhu vanotya Mwari. Mhepo batai kusvika tanyora vose vanofanira kuponeswa. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Zvaka chapter 1 verse 7, last encounter. Kwaitererai unouya namakore, meso ose achamuona, naivo vakambaya, marudzi ose enyika achamuchema hongo. Amen. Bhaibheri rinoti iro vose vasina kupapatidzwa, vakaramba kunamata, vakaramba mitemo yaMwari, vakaramba kuverenga shoko raMwari, vachatiza asi hakuna kwavanosvika. Bhaibheri rinoti iro Jesu paanenge achiuya uchasimudza mitemo yake 10 inenge ichibwinya, asi unenge uchibwinya kudarika imwe mutemo wechina. Terera munhu waMwari, Jesu musi waanouya. Zvaka chapter 22 paverse number 12 inoterera ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe umwe noumwe sokushanda kwake. Hauna kuzviwa. Musi unouya Jesu havi kubhabhatidza vanhu. Musi unouya Jesu havi kupinza vanhu chechi, unouya kuotora vakatogadzira nechekare. Mangwananano unoda here encounter naJesu? Kana waita encounter mwezvina inotama, ropa rakamira. Kana waita encounter naJesu, nyangwe wanga uri gandanga saPauro, unochinja ukava muparidzi. Kana ukaita encounter naJesu, nyangwe vanokunzvana newe vanorarama, vanobatira vhangeri, vanobatira upenyu. Mangwanana ndoda kuita rukoko. Ini ndinoziva kuti unoda Mwari. Unoda here kuita encounter naJesu. Zvimwe zvacho haumuudzi zvinokunetsa. Wangoda kuita encounter, ndoda kusangana nemwi, upenyu hwashanduka, urombe hunotana, madhimoni anotiza, hope dzakaipa dzinopera, chinoi minyama mwezvina, chinoi kusabudirira, imwe yacho mwezvina. Uya uite encounter naJesu. Kana waita encounter naJesu, paunofamba zvidhoma zvinozaruka, zvinotiza, zvinopinza mu90 zvichiona munhu waMwari achifamba. Terera munhu waMwari, kana waita encounter naJesu wava kufamba navakuru. Kana waita encounter naJesu wava munhu mukuru. Kana waita encounter naJesu chose chawanamatira denga rinochidhinda. Mangwanana ndoda kuita rukoko. Vari panoti Mwari, ndoda kuita encounter naJesu. Simuka tinamata. Whether uri muenzi, kuna Mwari hakuna muenzi, kunoda vanda kusangana naJesu. Hakuna chigwere futi chinoti kwete. Kana wasangana naJesu, hapana chinokukona kuva mwana waMwari. Unoda here kusangana naJesu munhu waMwari? Simuka tinamata. Mosande fovorate enzi zwaindo chema
apo madaitsava amwe yende fosante fure mangwana nano kampane churu chikuru chaungaitigwa naMwari. Famba uchiuya kuno mberi unoti Mwari upenyu hwanga handidi kuti hurambe huri zvahwanga huri. Nezita raJesu ndoda upenyu hwakashanduka. Famba uchiuya kuno mberi. Jesu unokuda. Ukaita encounter naJesu mwetsvina inotana. Famba uye kuno mberi tinamata. Unoda here kusangana naMwari. Famba uye. God bless you. Mirai zvenyu kwini. Uyai vanhu vaMwari atipedze nguva. Unoda here kusangana naJesu. Nyange madhimoni anotama. Upenyu hwako hunoshanduka. Your life will never be the same again. Come forward. Unoda here kusangana naJesu pamuchato wako. Unoda here kusangana naJesu paproject yako. Come forward, my dear friend. Jesu kana wasangana naye, zvose zvinotumwa kwauri zvinotana. Munorangarira Jesu ana vakomana pachikepe. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro akanga ana vakomana akaenda mugomo kuvanamatira. Akati kuvakomana cross over to the other side. Pavakanga vari muchikepe iri pana Matthew 14 kwaipakamuka dutu remhepo. Muripo here vatsvene? Ramuka dutu vakazama vana Peter. Chikepe chikange choda kuzara. Mangwanana ndirikuita rukoko kokupedzisira. Pane mitutu yedambudziko riri muupenyu hwako. Riri kunetsa wazama zviri kuramba. But Mwari ngaavongwe. Jesu akazviona ari mugomo. Shoko rinoti wakaburuka mugomo akafamba pamusoro pemvura. Achivinga vanhu vake. Dambudziko raunaro denga riri kusangana newe richitsika madambudziko ako. Come and meet Jesus. Famba uye munhu waMwari. This is the last call youpenyu hwako pamwe. Uya kunotinamata. Peter achiona Jesu achifamba haana kutenda kuti Jesu here ari kutsika pamusoro pemvura inonyudza. Jesu haana zvinomuremera. Muupenyu hwako une chakuremera here. Try Jesus. Uya usangane naMwari. Tava kuimba munhu waMwari vanouya vachiuya. Ungava muenzi ungava oho. Waita mitutu yemadambudziko. Waidawo kusangana naJesu muupenyu hwako. Famba uchiuya. Famba uchiuya apo tiri kuimbira kokupedzisira tava kunamata. NdiJesu usina chaanokonewa. NdiJesu anoti uya tisangane. Satani atame muupenyu. Uya tisangane. Zvisingaendeki zviendeke nezita raJesu. Famba uchiuya munhu waMwari. Famba uchiuya. Mwari ngaakubatsire. Famba uchiuya kana aripo tichingopedza tava kunamata. Unoda kusangana naMwari. Unoti Mwari ndibatsire. God bless you. Unoda Mwari asangane newe. Famba uchiuya. God bless you. Mwari ngaakubatsire. Ndozuva rokusununguka. Famba uye munhu waMwari. Usandipfuura tenzi. Uripo here ari kuuya. God bless you. Uya kuna Jesu. Uya kuna Mwari. Uya usununguke munhu waMwari. Unoda kusangana newe. Mwari akubatsire. Uya kana aripo. Tavakimba chorus. Baba vedu vari kudenga, vanhu venyu vauya kwamuri. Tinokumbira muvasunungure nezita raJesu. Vanhu venyu vapa mwoyo yavo kwamuri. Vanoda encounter with you. Imi muri Mwari, isu tiri vanhu. Munoziva pakavanda Satani namadhimoni ake.
ngatukwe muupenyu hwavo nezita raJesu. Sunungurai michato yavo, sunungurai vana vavo, sunungurai maprojekti avo aendeke, sunungurai zvirwere nezita raJesu. Vana venyu vabve pano vati zviro kwazvo Jesu watiponesa. Tinokutendai Mwari nokuti varipo vazvipira kwamuri, vanotoda kusangana nemwi nhasi pamunouya tigokugamuchirai. Tinotenda kuti simba iro richiripo, rokusunungura, rokuponesa norokuporesa. Tatenda masikati ano kuti matinzwa nezita raJesu. Chipai vanhu venyu mufaro, vakuteverei nokusingaperi. Vanga vane maprojekti asingafambi aendeke nezita raJesu. Vano upenyu hune mhepo dzemweya tsvina, sunungurai vafare nokuti vana Jesu. Tinokutendai nokuti mavazarurira kubva iko zvino, chivapai simba rokufamba nemwi. Vasadzokera shure nokuti Satani wakabata mapfumo. Tinotenda kuti magamuchira vanhu venyu nokuti tanamata takapotera muzita raJesu rogara nokusingaperi. Amen. Ritsatsuri evangeri murindi wanyewera, avo vanonzwa masoko vapinduke vapone. Ritsani murindi ritsa pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiritsa vasungwi vaponeswe. Ritsa pamakomo ese, makomo nemikana, nepanyanza ritsanyishe soko rekuponeswa. Ritsani murindi ritsa pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiritsa vasungwi vaponeswe. Ritsanyizve pamagwanza nenzvimbo dzine dima, taura zvakagadzirwa Baba atidaidza. Ritsani murindi ritsa pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiritsa vasungwi vaponeswe. Ridza kune vakaneta vanoda kuponeswa, muponesi wadaidza mwese munodikanwa. Ritsani murindi ritsa pasi pese ridzisa, Mwari ari kutiritsa vasungwi vaponeswe. Ritsani tsuri neizwi guru, Jesu unouyazve. Parai vafambi tendai imbanyi, Jesu unouyazve. Unouya, Jesu unouyazve. Ungiranyizve makomo imwi, Jesu unouyazve. Yenye yakafa iwe nambi, Jesu unouyazve. Unouya, Jesu unouyazve. Nyanza taura nemanana yote, Jesu unouyazve. Apo pajecha munyika dzese, Jesu unouyazve.
Jesu unoya, Jesu unoya je pasi rinoti nekuteneka Jesu unoya je champupuricho nekuvuvuta Jesu unoya je Jesu unoya, Jesu unoya, Jesu unoya je ndudzi pasi dzinoshatirwa Jesu unoya je ngwaro wawanda vanhu vafamba Jesu unoya je Jesu unoya, Jesu unoya, Jesu unoya je Jesu unoya, Jesu unoya, Jesu unoya je